Ebo. Yeah. Mbona zviitika nezvekuti Mr. Taurisa Clinton, usaite wakazvimamira. Taurisa. Ndango takanambodziya kabest. Saka zviitika nezvekuti Mr. Manyonga vatumira mari $30. Saka $30 pachona 10 yacho yabva kune mwana wa Mr. Manyonga anzi ndopa kule, and then 20 yacho yabva kuna iwo Mr. Manyonga. Saka pa 20 anzi ndopa Junior D Bakudza na Comrade. And then 10 yacho yabva kune musikana mwana wa Mr. Manyonga anzi ndopa iyoyo. But my problem yake manje takampa mari yacho manje. Mbatuta aregedze kwena. Bira kani mbatuta aregedze kwena. Apa pari unongotaura risoga. Ashitoza kuti adati anchapenda enda kumbatutu. Batuto zoto kuti ndakatomba mari yoyo. Afi yacho kwena kumbatutu. And then ime afa. Yes. Afi yacho anobirwa. Ngwafunga. Pamone brand. Ndakotaura zvangu mari yake ndikumupa. Pamone ndakotaura mari yake ndikumupa. Apa takabatsirana tufanoita dzimwe. But akaenda kumbatutu kwake akanofa and I'm not involved. I'm not involved. You're not responsible. Handimo madhiri wani. Ndinotanza mari yake. Akazozvifira kumbatutu kwake ndezvake. Mwacha ana kufere nembatutu. Mwaka akafa nezuva akaita naye competition akafa. Saka iye ndiye survivor. Nezuro mainzi ichai competition yekumwa mbatutu. Yanga siri competition yekumwa mbatutu. Yanga iri competition yekufa. Yanga competition yekufa. Anotanga kufa ndiye. Saka ndiyana kawina. Pamba kaipa chi, unotaura pamba kaipa chi. Mumwafa, unotaura pamba kaipa mumwafa. Mumwafa izvi. Apa ndiori kunzi ndiwakawina competition yake. Tinoda murova munhu aikusponsa iye. Tinoda murova. Musakomberene. Tada kutenda. Maiwiniswe chi. Mbatutu futi. Maiwiniswa mbatutu. Aiwiniswa mbatutu. Adadzi kare. Angakakopa kofunara nini. Angakakopa. Baba ne 40 bond. 40 bond awina. Tamba neupenyu mfanwa. Unozane zuro 40 bond mablango. Tamba neupenyu. Pakuma poison. 40 bond tamba neupenyu. Sister letanga walipo. Sister let. Patakanobata maoko esisi. Ukona machemera akaita mukazi wamachipisi. Uzoti ndakavanjirwadziwa. Uzoti ndakandotoma toti zvatinomwa kana zvatinodya zvotiuraya. Uzoti ndakarwadziwa. Saka yo 40 bond mari ma use. Ndakarwadziwa. Ndakarwadziwa ndani. Tati tese takabugama nawo. 40 cents. 40 cents. 40 bond. 40 not 40 cents. 40 nini? Mplata nini? Urenda kupiwe. Nduda kama Hayo koka pasa bweni. Bond yaya Wachaka mbori. 40 bond. Yo ndiani mtumu 40 bond yafira mumwe. Anofane mari yoyo. Apa mtumo ndeni ko. Mari yoyo yakakuuraya. Vamwe vako mbatutu vari kuziva kuti wapiwa mari iyoyo ka vachakutsoma tsoma ka asha aripo ari kukugetsa Nditsome munhu. Unaenda na Mbatutu cha Ine nditsome munhu. Bana usi change yo watu ndarota ndara. Mr. Manyonga. Lovely. Uite ndara. Hai ini zava ndikubaisa. Ndikutori nata na. une makore mangani uchitokamira uri mumate mune mupane iwewe Ulubanda. Thank you. Saka mada kuina 40 bond. Wakakara. Aikopeka no kofinara kana anything. But right. Tambo taura wandi patano. Tambo taura wandi. Tambo taura. pinda enda paside papindo pinda ipapo enda pakati papo mimblazi ndimakanamatira kuda kuti apone kai Inini zvakaitika ndezekuti ndakasvika pondemagreshi. yo pane unyara anonetsa. Ani mauda kare Sonso ndevandishedza. kare mama Sonso andishedza panditi mudhara kuda chi akolapsa. Chi anza vamwatira competition. collapse ndokuita semda. Akolapsa akastroka akasisatauri. Akolapsa. Saka anga batwa nembatu. Zalipedza kutaura. taura agent taura
don't jump into conclusions. You are not people you are talking ndoba ndaenda pamba pakuda ndandosvika kudo kumba make ndasvika ndanati kuda watsepeni akasingatauri angoti kuda watsepeni munhu uyu zvanga zvaitika manje kana handidze kuti mapia angu ano competition yakaita machipisa the late izvezvi wangu uyu wandiri kuchema uyu vakaita competition handiti ka vaita competition hanzi vapanisa because masina mari ndopoka ndani akavaitisa competition akakaita kuti muite competition ndakutaura kuda anonowawo here munhu akakuitisa competition handi mupostori saka chaiwina ipapo chii kokanoziva kuti pamwe akuchekeresa kuti machips akatenga right after that madminox after that after that I prayed for this young guy. I prayed tiri mumba ndamunamatira uyu mukomana uyu ndamunamatira ndapedza munamatira ndopatamupa maheu nemvura neshuga abva anwa ndandaona kuti ari kafa ndichingobva ipapo the next thing ndikutotsvagwa futi machipisa akolapsa then I came here ndandasvika pamba pamachipisa from machipisa's place we drove to 24 hours kwamachipisa ndakunamata to be very frank and fair ndakunamata amwe chini pane zvaitika handi kutaura ndikutaura ndaitozvikwadzwa ndini ndikutaura chokwadi bamba pane zvaitika mwe china machipisa igara chinditaura machipisa ndiri aite ndipendo wangu sha machipisa akasiri mpurisa akasiri mpurisa here machipisa angari mpurisa ainwa mbatu total prostitution is ainwa mbatu saka from there we had the car we drove to 24 hour pana anonzani pana pazarangu nditi papata emi mafaniza mukuita munhu wamayana dead and buried tikata endi pa 8 tataenda kuna 8 tatasvika tatarambirwa kuti hanzi chiendai kuharare hospital ndiyati asha toita sei ndikutonhora nditore jacket pamba ndandatora jacket pamba we drove to harare hospital tasvika harare hospital inini ndine kadhi rangu recovid response team ndandasvika ndanabudisa kadhi rangu recovid response team kuti tikwanise kuatendwa fast nditi kadhi rangu ndanabudisa kadhi rangu ndabudisa kadhi tataatendwa nzi tikuda $66 $66 yes iri bambo apa ndane $40 mukadzi wacho abva abudisa $30 tataparira mari munhu apa atendwa apa anonzi akuenda padrip pauda forma drip tikati forma drip saka umachizita hanzi tauda hanzi zati mari yavazotaura tikati it's okay fine alright tobhatara it's okay atendai munhu chichianza munhu achafema ndandata asha toita sei security yepangodzanze vakati hanzi chi robbery in progress alert all stations tatadzingo police station muchibhezi aiwa tainetsa kuti munhu atendwe kana iyi kanoda kutaura gara pasi cha taitoti munhu atendwa handikunzwa bambo handikunzwa mosati atendai munhu ona ichichi zvamuri kuita munhu anofa ichichi mafemero ari kuita chi atendai munhu hanzi anotaurisa vati hanzi robbery in progress alert all stations aye kwatangobuda tatanopinda motikari tatanoka motikari handitate motikari tatagara itsokei tatagara ndandakuti asha apa pachagarika panapa yendei satovharisa here shabhini yenyu kanhingiridzi ida kutovhariswa ida kuvhariswa toivharisa sei asi ndokwamunofarira tikaivharisai munozoita sei nodoro renyu
tikakavharisa Aiwa, munoita bambo. sendodoro renyu. Chinoitika ndechekuti manje by the end of the day unozoti hello, phone me after 10 minutes, sorry I'm busy. Thank you. Tikakavharisa munozononwira munozoita sei? I'm a professional person. What a professional person. What do you do? Mabhesi wakawanda wakavhasa ndokanduna. Aiwa. Nito. Ayo, alright, chipedza bambo. Pedza bambo. Enjoy Bambo. Okay, Bambo, let me tell you one thing. I condemn this type of beer. I even told my brother Asha, and about 3 months in Ghana, Asha, does see an wawa. Then that's what I was Kuno vanhu vakapiwa 30 days opiwa Listen. vakaita 2 days vakatazokunda midzi. Nito, listen. Votaura zvedu hapa. Eyo mpana kuda uri mbuka yemune. Manje baba andiwapiwa $10. Uchenda mubhatutu. Iyo nemwenyana vanokiriya pafoni apa. Ava yapera nyaya, yapera takudziwa. Bo baba. Never knows.